Wonderful. Wonderful. Yes. Baya donkey. I'm preaching under that theme, the body and the high priesthood of Jesus Christ. But in ndoda taura nyaya yeinzwi rinonzi tabernacle. Saka tichatanga kuverenga isusu kubva paHebrews chapter number 7. VaHebrew chapter number 7 and verse 17. Hebrews 7 takatoiparidza that time, saka ndichaita browse through tichienda kwatoda kuti tiende. Verse 17 inoti, for it is declared you are a priest forever in the order of Melchizedek. Hello? You are a priest forever in what? In the order of Melchizedek. Jesu akava say a high priest in the order of Melchizedek. Then verse 18 says, the former regulation is set aside because it was weak and useless. Pane vanere Shona unokwanisa kuverengera kuti pari kunzi chipa apo, ndoda tumverenge verse 18 and 19. Iri kuti kudii? The former regulation is set aside because it was weak and useless. Baba mkuru. Number 2, the law made nothing perfect. This way, and a better hope is introduced by which we draw near to God. Zviri kunzi mutemo wakauya ku Old Testament, Mr. Farai, wakanga usina simba. Hello? Uye wakanga uri useless. But tikaverenga nyaya iyi zvinonetsa kuti tidaro, because when God creates something, why does God create, why does God give us something chavanozodzoka vosora? Mwari vanotipa mutemo vodzoka kuti asi mutemo uyu uri useless. Hello? Zviri kureva kuti Mwari haazi kunyatsogaya here kana kuti chii chiri kuitika? No, that is not the case. The law was made useless because people became sinners. Hello? Vanhu vakava neutera, ndo zvakaita kuti mutemo usaita sei? Usave nesimba. Yes. The law made nothing perfect, for it was weak and useless, not because it was weak in its own self, but it was weak because vanhu vakanga vane utera, vakanga vane chivi, vakanga vasingakwanise kuzadzisa mutemo. Hello somebody? All right? Number 2, Hebrews 7:28. Inoti, for the law appoints as high priests men in all their weaknesses by the oath, which came after the law appointed the Son, who is made perfect forever. I'll read again. For the law appoints as high priests men in all their weaknesses, but the oath which came after the law appointed the Son, who has been made perfect forever. Saka mutemo pa waiva nema prisita vaiva nechivi. Hello? Maprisita ari kumirira vanhu vane chivi, ivo vainewo chivi. Izvozvo zvaita kuti mutemo ushaye simba. So the law became weak kuti utipe eternal redemption. Saka tainatswa for a short period, tomirira gore richauya tonatswa zvakare. But Jesu auya ari kunzi akatinatsa forever in eternity. Ndicha explainer zvikuita nge zviri kugozha, but I will explain. All right? Then tikaenda ku Hebrews chapter number 8, tichibva pa verse yataverenga iyi. Inoti, now the main point of what we are saying is this. Ari kuti zvinhu zvandakutaurirai izvi akupatsana nguro iri simple. Ipapo panga chitotaura mwanga chitovharika kuti pastor, akandi iye muri kubvepi, muri kuendepi, manyatso study here. Do you know what you're talking about? Saka akazouya akaclarify manje. Akati, this is what he says. Now the main point of what we are saying is this. We do have a high priest
who sat at the right hand of the throne of majesty in heaven. Hello? And who serves in the sanctuary, the true tabernacle. What true tabernacle? Set up by the Lord, not by a mere human being. Apana chamabata, choromati amen. Ase zvakanaka ungoti muti amen musina kunzwisisa. Hello? Zviri right. Saka Hebrews 8 taakutanga kunzwa language yetabernacle yandataura iyai. Hello? Yes. Tatanga kunzwa nyechi yandataura iyai. Young man, can you come? Him. Yes. Right. Can you come, say? Yes, can you come? Magafika sheti red. Yes. Let us clap hands for him. We're not going to visit Chabiva. Don't worry. Yes, yes. Thank you. Clap hands for him. Right. Zviri kuitika panapa. Ndoda kuti mimire kudenga. Ndoda kuti mimire pano pazasi panapa. Don't worry, mchamira for a long time. Hello somebody. Language yetabernacle yatanzwa ndo yandaka kuda kutsanangura yezvinezvi. Takataura nyaya dzemahigh priestita kuti mahigh priest aenda neropa, tikataura nyaya yebhodhi yaJesu, zvese zvataitaura zvazvo. Zvinhu zvose izvo zvezvia zvaiitika because kwaiva nechinhu chinonzi tabernacle. Hello? Tabernacle yaiva nzvimbo yaisangana Mwari nevanhu. Yakanga yakafanana nechurch kuvana veIsraeri. Munondiwa here? Vana veIsraeri vabuda muIjipita. Nyaya yaurayirwa Faro nemaIjipita inyaya yekuti izvo ndoda kuti vabude vanondinamata. Hello? Saka vabuda muIjipita vachipinda muwilderness. Mwari unotaurira Moses kuti ndiruda kuti uvake tabernacle. Imboti tabernacle. But uchivaka tabernacle iyi, Moses anoudzwa kunzi izvo ivake semaonero auri kuita munyika yemweya. Zvichireva kuti tabernacle uyu ari kurepresenta tabernacle yepanyika. But kune tabernacle yechokwadi iri paHebrews 8 verse 2 maimero. Mvundisi. Iri kudenga yakaratidzwa Moses. Hello? Zvinhu zviri muspirit realm. Moses ndokubva azvidownloada akatanga kugadzira tabernacle yepanyika sepicture yaaratidzwa kudenga. Hello? Remember, matabernacle ari kuuya kwatiri nekuda kwemurume anonzi Adam. Munhu wacho uyai munditiro Adam muri panapa. Because ndandaona vanhu vangashanyigwa ngeconfusion. Zvakaitwa naWasu achibva kwaMutare akanga akoriwa ari mubhazi muya. Saka anga akagara nechesitire kunongo manje. Uku kwangu kunomwe anga agara nongo ndokubva Wasu dzarara manje. Dzakarara dzadhakiwa paya ndobva dzapepuka. Ndobva dzatarisa Mwari uku zvikanzi imwe ndokumbira kubvunza imwe ndimwe inini here kana kuti inini ndimwe imwe. Ashanyigwa neconfusion kuti imimi ndimi inini here kana kuti. Hello somebody. Right. Tabernacle yatiri kuona sei yauya mubvunzo. Madha vari kuseka. Tabernacle yauya because kune munhu akatadza ari kuno. Uyu ari kurepresenta isusu kugarden reEden. Pakatadza Adam naEve nesuwo takatadza. Namufundisi Mero vasati vazvarwa vatadza. Ngoma Humphrey vakatadza. And your children and their grandchildren
became sinners neropa remurume anonzi Adam. Hello? Zoreva kuti uya kafa uyu Adamu uyu haakwanise kudzokera murugare kuna Mwari. Adamu mukamitira mariro hamukwanise kuti mutizvo zorora murugare. Just like if a sinner dies, that person is not resting in peace. Murundinzwa? Yes. Zvafa noti munhu akaita suicide anoti maproblems awanda rigandizviurayi ndite sei? Akuzi kuzorora. Katambo kake kachikuti gu nekochitowira mugehena straight. Why? Because you don't own your life, so you don't end your life. You are trying to take the place of God. Number 2, wazvita out of faith. Bible rinoti chinhu chinoitiwa pasina kutenda chivi. Saka suicide is a sin. No matter washungurudzwa sei neupenyu, itandirigandanga handidye derero orumabhutsu soosvipira apa oinanzva pasi kuti handife ndiri mutsangaise. Urundinzwa here mwana weAfrica? Kwete mbodza dzevana dzatiinadzo mazuva ano akangonzagu so nemosquito ndozviuraya pastor. Iwe ndinarundinzwa here pana murume akangodai netuma girlfriend otondozviuraya uri demedi yemunhu. 2 kune vaita 10 generation yamazano iri wiki. Yes, ndosaka Bible rakati mwana achikura train up a child. Hello? Training in a 5-fold ministry. Kuna wakatonzi spare the rod and you spoil the child. Yes. Is someone hearing me here? Mwana ngaatrenwe kuita gandanga. Akasvika kuchikoro haangoti akatorwa kafutini ototi handichaenda kuchikoro. Anofanirwa kuita nharudzo ndinodzoka chii? Yakataurwa naama kandiwa kuti ita mvura yemutoilet ikafurashwa inoita sei? Ko munorambirei kuita mvura yemutoilet naimi? Mudaita yemutepu yekuti ikabuda so yobva yavharwa nezinwa ichabuda futi. Is someone hearing me? Uyu Adam akafa. He cannot enter into the presence of God. Hello? Ndosaka muchiona kuti adzingwa mugarden. Batai shoko iri. Vakaenda inonzi eastward direction. Vakabuda in the eastward direction yegarden vachienda. Zvichireva kuti kana ndikabuda ndichienda east, kana ndikarevesa process iyoyo ndakuenda northwest. Mavharika nechikoro ka. Makafoira mavhekta kumedzi. Takawanda. Takafoira tese. Hello? Tabuda tichienda chiku east. But tikadzokera kumasure takuenda northwest. Mukatarisa Tabernacle yepanyika. Muprista aifamba ne yakanga yakafesa ku east. Zvira kuti priest ari kufamba neku northwest direction. Kurivesa process ya Adam. Saka muchiona manzwe kuti east chichi mBhayibheri anogona kukuveksa. But atorine zvaari kutaridzira. Uyu akabva adzingwa mugarden. Muti wairepresenta eternal life. Ukabva wachengetwa nemacherubim. Munoerenga Bhaibheri here? Makazviona Bhaibheri? Kuti muti eternal life Mwari wakatumira ngirozi neflaming sword kuti zvavadya muchero uyu vasazodya zvakare eternal life. Ndinarunidzwa? Mukatarisa kuTabernacle yepanyika yaiva nemacherubim akanga aripo pamaketeni nepa Ark of the Covenant. Ndichazoexplaina. Muchiri murima. So Adam atadza uyu. Mwari vari kuda kutidzidzisa the way to go back to God. Hello? The way yekudzokera back kuna Mwari yakuratidzwa kuburikidza neTabernacle. Mukapapotsa pamatopotsa meaning yeTabernacle. Tabernacle yaiswa kugadzirisa nzira yakaraswa nani? Yes. Tabernacle yaisirwa iwewe kuti ukatadza saAbraham uwane nzira yekudzoka kunani? But tabernacle iyi
yepanyika iri kurepresenta tabernacle yekudenga. Adam munogona kugara pasi. Thank you so much. Ava two oramba varipo. Is someone hearing me here? These two represent heavenly tabernacle and the earthly tabernacle. Because nyaya kudzokera kuna Mwari, Mwari haagare panyika. Mwari anogara kudenga, in the highest of heavens. Hello somebody. Vanhu ndo vanogara panyika. Asi munhu akafa mweya unodzokera kunani? Kuna Musiki. But nzira yekudzokera kuna Musiki ndo yaraswa. Saka Mwari achida kudzosa nzira iyi, anoudza Mozisi vava mugwenga vachifamba kuti vaka tabernacle panyika, but kopa pattern yacho kubva kuna uyu, kubva zvauri kuona mudenga zvakunzwika manje, zvakunzwika manje. Ndosaka mu Old Testament maiva nechinhu chinonzi tabernacle yaisangana kana kuti yaiva nemaprisita. Ndo pakatanga kuya office yemufundisi kana kuti muprisita. Hello? Saka ku economy yeIsrael kwaiva nezvinhu zvakadai, kwaiva ne the social system. Imboti social system, magariro evanhu, kunzi baba havafanirwe kutora mukadzi womwana wavo, is the social system. Two, kwaiva ne the economic system, just like mu Bloemfontein mune social system. Matauriro eno enyu nema networks enyu, but mune economy yem Bloemfontein. Saka zviri ku Old Testament zviri ku representa now. Hello? So now uyu manje uyu pa the life yevanhu panyika vanofanirwa kunge vane economy, vanofanirwa kunge vane social life, social economic, yes is there, nezvimwe zvakawanda, the technological world, the bios world, zvese dietary world, chichichi. On top of that, vaiti vagara at the center yemarocation avo paifanirwa kuita tabernacle kana kuti yakamirira tende rokusungana naMwari rinova chechi mazuva atiri. Every community deserves to have a church. Ndinaronidzwa. Ndosaka muri kuona tiri kumhanya kureza mafundisi pano, because every community yem Bloemfontein kunge kuine apostolic faith mission. Munenzwa ere my bev? Tikashaya vanhu munoita mufundisi mimi. Itai amen church. Udzari padhuze kuti newewo unogona kubatwa nemujenya. Vanofara kandi my bev hafu bate. Hello somebody. Izvi zvikuratidza mararamiro evanhu nai. But also, iwewe in your personal life, you have a social life. I will not my friends. Amen church. Una economic life yako inaonekwa ne wallet yako. Hello? Une technological world yako inaonekwa ne gadgets zako. Une spiritual life yako inaonekwa ne tabernacle. At the center of your life, there should be a place where you meet with God. Ndicho chinhu chakagonekwa nemaMuslim ichocho. Vanokwanisa kuisa Mwari pasenda rebusiness ravo. I don't know how muchindinzwa. Vanokwanisa kuisa Mwari pasenda ye life yavo baba. If it is a marriage, Allah is the third member of that marriage. Hataura zvinoendeka. Makristu hatidaro. Makristu anoshedza Mwari zvaipa. Ndosaka tichifarira maprayers ejambanja nebhorongondo. Nekuti tiri mapurisa eriot. Tinongobuda kwaitika chahwewe. Hello somebody. Hello somebody. Yes. MaZimbabwean vanoda Mwari kuti avape mari. Mukashaya mufundisi anokupai mari MaZimbabwean hamuende kuchechi. Hamudaire amen.
asi mukataurwa kuti muchapfuma chete, madzimai anouruka kudai kugara palace mudenga kuti pastor nhasi vanga vakashatigwa, cash money. Hello somebody. Chishuwo chamwari ndechekuti at the center of your life there is a place inotakura uvepo hwamwari. Hello? Hello? And vanhu havana tsitsi. Takapiwa Monday 6 days pasvondo. Asi 1 day ratinoita 3 hours kuchechi vanhu havadi. Vanorova 3 hours. Ivo vane 6 days. Utsinye une mwana wekuAfrica. Ndoda kuti muone where we fail in life. Yes. Akusi kuti we are not prayerful. We are prayerful, but we pray for wrong things. Yes. Akusi kuti we don't love God. We love God for wrong things. Dai uriwe uchidiwa semadira unoita mwari kuti mwari unomudira things. Ungadai wakaramba munhu kudhara iwe. Wakamuti uyu anondidira zvinhu zvangu ari materialistic. Iwe uri materialistic. Hello? Ugaro hwedu sevana vaMwari, let in everything that zvatinoita, let there be a tabernacle, a meeting place where we meet with God. Pama studies ako usati waverenga, meet with God. Uchienda kubasa, meet with God. Ndosaka pandichazo kudzidzisai about tithe. Ndichakuratidzai kuti Mwari havadi 10% from you. Ita amen kandi usingada kubvisa 10%. Ita amen. Yes, you are happy. And sure Mwari havadi 10. Vanda 100. Amchati amen. Mafunga kuti vanda shoma, vanda zvese. 10 ndeye vana vadiki vachangouya kuchechi. Chechi haisasitwe ne 10%. Yes. I want to tell you this. The kingdom is not sustained by 10%. Haikwani 10% mfundisi. 10% yenyu mese imi haikwanise salary yangu samfundisi. Which means God demands everything from us. Yes. Pese paunorega visa yako 10% ziva kuti kune munhu avisa more than 10%. Yes. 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 A mature Christian does not give 10%. You give everything to God. Pese pawakwanira you give everything. Haungoti visa 10 sakukashedzerwa zvimwe unoramba wakanyarara. Umwe ngaamboitawo. Aiwa. A mature Christian you give 100. You give everything to God, including your life, your everything. Hello somebody. Saka Mwari wakavapa tabernacle to be at the center yechinamato chavo vana veIsrael. Hello somebody. But tabernacle iyi iri kurepresenta tabernacle yekudenga. Ndokubva iyi yepanyika iyi. Tabernacle iyi yaita muprista wepanyama. Hello? Muprista wepanyama aisa masacrifice paaritari. Yekudenga ndokubva yaita sacrifice inonzi Jesu. Akaenda paaritari. Muri kuona zviri kuitika? Saka zvese zvichaitika kuna Jesu zvinofanira kunge zvakaitika kune muprista. Hakuna chinhu chinyowani chakaitika ku New Testament chisiri kuzadzisa Old Testament. Hello somebody. Hey. I'm going to explain. Thank you so much. I'm going to explain now. Thank you so much. I'm not going to garra paduzi. Ndoda ku explain a tabernacle yepanyika kuti yanga yakaita sei. Clap hands for them. Tabernacle yepanyika yaidai o. Yaiti yaiva neinonzi the outer layer. Hello? Tende rakanga rakaikomberedza so rine mapila anosvika 16 or 30. Yes. It was and yakanga yakagadzirwa nelinen white. Tende rakanga rakakomberedza
Tabernacle, nzvimbo yainosangana vanhu nayo naMwari. Hello? Yadaro yaita tende irororo. Ndo tende rimwe rekuti izvo vanhu vaiti vabhoekana rimwe day vanetsana naMozisi vachitoda kuona Mwari. Mwari vakati ngapashayiwe kana mhuka ichasvika patsoka dzegomo randichaburukira, because they inofa. Hello? With the blazing glory of God. Saka dai Mwari vakazviratidza kwatiri direct tiine chivi, we were not going to handle it, we were not going to die, we were just going to die. Moses chayakanzi ndichakuvhara maziso kuti ndipfuure, because chivi maari chaikwanisa kumukwadza. He can't contain the glory of God. Yes. Hello somebody. I remember pandakaita this other dream. Ndakaita hope yekuti I was walking in the streets of heaven. It's subjective. You want to go munamboenda kudenga pastor, it's fine. Maybe andina kuenda Joshua, hello? But in my dream I thought I was in heaven. I was walking in the streets. But in those streets dzandaifamba dzakanga dzakaita white kuchitange kuri kusnowa. Hello? But white yacho manje yaita kunge yaitaura. It had a sound like a voice. But color yaita kunge in a voice kunge iri kutaura. So it was like it's living. It's not something that is dead. Hello? Even light ratiri kuona iri re white iro ratiri kutarisai, it's actually dead, rakatoshiba. And futi rinotosora. The light that was there, right richidona, so ukaritarisa, so it was refreshing. It was so nice, and it was a very bright. Kudarika wa white yakatoshiba, it's contaminated, it's dirty. There was a pure light, pure light. So tushidona, so mama, this is very nice. Light richidanga rikutaura, but it was living. Maybe we hope it's a sadza. Ndanda guta nyemba. Ndiri kuZimbabwe. Hello? Is someone hearing me? So, Tabernacle azviite kuti munhu ane chivi asangane naMwari. Saka pavana veIsraeri, Mwari akasarudza tribe yaLevi. Ndoda kuti muone kuti sei vanhu vatinogara tichitaura muBhaibheri, sei vari key in our lives. Mwari akabva asarudza vafundisi vana Pastor Mero kuti chiuyai mumirire vanhu. But vamero vacho vari kuuya, Bhaibheri riri kuti izvona iwo wacho waiva nechivi. The law selected even men with weaknesses. Hello? Saka izvi ndezvako zvekuti sarudzai mufundisi akachena, ndiye anofanira kuenda kuBible college. Sarudzai mufundisi akadai, unomushaya. Hello somebody. Hello somebody. Iwe wacho ungadai usimo mchechi, ungadai uri kunze kuchiwira shoko uri kunze nekuda kwechi lifestyle. Saka Mwari wakabva wasarudza a selected tribe of Levites kuti ndivo vachange vachipinda mutende. Vanhu vese vakanga vasingapinde mutende. If you read the book of Leviticus, the Bible will tell you kuti udza vana veIsraeri vaunze goridhe, brass nezvimwe zvakadaro tivake temberi yaMwari. Yeah? Tabernacle. Vanhu vakauya negoridhe, ma-earring nechi kuti tabernacle ivakwe. Hello somebody. Yavakwa manje pakabva paiswa gate. Somebody say the gate. Gate iriri raiva nemucheka yepepo. Ita purple, crimson inenge red. Maiziva? Crimson madzimai. Crimson maiziva? Inenge red, like red maroon, so it's called crimson. Hello? Yes, it's like ox blood. Kune crimson koti maroon ne blue. Dati kune chi? Crimson kweta chi? Purple kweta chi? Musakangana makara ndiri kutaura. Muchanzwa achiparidzwa navafundisi kana parufaro paya ushaya kuti pastor ari kubvepa ari kuendepi. That's why I'm teaching you these things, so that you will know how the word goes. Hello?
Listen, mukasabata these fundamentals, panichatanga kuzoparidza declare marine prosperity, you will miss it. You will not know the reason why you should prosper, because you don't know the foundation. That's why you buy foundation, buy the results. I teach you first, then to that moment you receive. Yes. So, purple, yeah, represent a royalty. This is purple, represent a crimson, muchainzwa mBible kakawanda. Rahabu chifeve akanzitora a scarlet cord. Scarlet cord is, the color is crimson. Yakata red, represent a ropa. It means blood. It represents blood. Blue represents heaven. Hello? Saka dore Tabernacle yepanyika raive nemakala ari kurepresenta zvinhu izvi kudenga. Ndosaka mai wa Jesu mumharidzo dzake. Muri pere vana Africa? Ndorega kuparidza tenauma. Uchanzwa Jesu in the New Testament achitiyo mbavha ndo inopoya, but mufudzi akanaka anopinda nemugedhi. Ari kutaura nyaya yegedhi. Number 2, otaura kuti I am the door by which everyone must enter. Inyaya kuti Jesu akararama mu Old Testament. New Testament inotanga Jesu afa. Ndosaka vakamuuraya according to the law of Moses, because the New Testament was not in effect. Hey, Pastor, just I am Old Testament, here New Testament. Hello? Okay, got to phrase scripture. Murati ndikura ze scripture. If I'm not mistaken, it should be Hebrews 8:13. Panapanta gwanyadze will from Hebrews 8 and 9 and 10. Ziri 3 zodzo mchona pachita gwanyaya will. Kunzi will nditarise mazvita. Kunzi will aiuye into effect kusvika muridzi wewill iyoyo afa. Saka will ye new covenant inogoita sei Jesu asati afa. Hello? Will haiklemwe munhu ari mupenyu. Hello? So, uchawa language ye door ku New Testament. Jesu achiti I am the door. Inyaya kuti ari kuparidza in the context ye Old Testament, because ava vari kuunderstanda kuti door riri pa Tabernacle. And the door pa Tabernacle riri kurepresenta door yekudenga. Remember, kune Tabernacle yekudenga iri kutaurwa yekuti akuna anopinda munonzi mu outer court, mu holy place nemu most holy place asina kupinda neku door. Muri kuona zviri kuitika pana? Ndokukosha kwa Jesu wataparidzawo. Ndiye goni rekuti anopinda ku most holy place anotangira ku door. Saka Tabernacle yaiva ne kaketani so kakankari ka door. Is someone hearing me here? Yes. Yaita door iroro Jesu achiparidza anoti I am the door by which everyone must enter. Hey door chakati, hey door chakati. Ari ku refer door Tabernacle kuti vanzwisise yepanyika. Kana vakanzwisisa yepanyika vachanzwisisa yekudenga. Hello? Uchipinda mu door repa Tabernacle uri muprista kwete everyone. As a priest. Remember dzidziso yandakakupa iyaya ndichiti kare Mwari vaitaura nesu nemaprista, asi zvino vakutaura nesu kuburikidza nani? naKristu. Yakakosha iyi, because maprophets mazuvano ari kutora role yamuprista wokudhara kuti imi hamupindi muholy place, ini ndinokupindirai, ndodzoka nenyaya dzenyu, ndopamukurohwa mazheti emari. Inyaya yekuti nyika yakanzi sarudza haigoni kusarudza, inosarudza Bharabhasi yose yaJesu. Izve yunzi mufundisi ndiani vanhu vanosarudza mbavha, vanoramba the bread of life, vachitora poo, napkin rakazara poo, ndo ravanoda iroro zitora.
Hebrews ari kuzvitaura pachena. Kudhara Mwari waitaura naPastor Mero, mazuva ano akutaura nesu tese. Basa ravo kwakukufudza vachikugaidha kuti aiwa uyu hazi Mwari uyu, voice rake rinodai. Haiwa chakati teaching you and nourishing you in the way of God. But kwete kukutsvagira direction. Yes. Vanoda nai baba ndakumva kuti Mwari uri kuti kudii upenyu hwangu handizive. Pandikaona kuti wakadzungaira ndotomboita kuti dynamos shooters. Yes, ndoti so my son 10,000. Unakhetwa. Tonorya ice cream na my boy tichifara. Muchitekaira netsoka. Muchiinda amabvisa mari kuchechi mahara. Mondishota munoita seko. Chikristu chakabhakoswa ichi. One for all. One size fit all. Jesus Christ. Period. Yes. Your glory, my miracles, one time church, and I touch on the church kadiki masako maybe in God ndo size yangu chai. Kuneva mwakapiwa 2 talent, wa mwakapiwa 3, wa mwakapiwa 1. Saka Bible not tirima penzi kana tichikompeana. Hence they are fools when they compare themselves one unto another. Ukandi compare na Pastor Mero wakutopenga. We can't compare each other. Important samunari patuze newe. Hanika munhu ke British. Kako yo kakaita ngejifoni yechidina ya kutosiyana. Hello somebody. Hello? Ndinari kundiwa. Asitese tiri madhaka. Iri dhaka rakasvibirira, iri dhaka rakatsvukirira, but madhaka aya. So why should I compare myself? Asi ndo zvamogona. Ini mudhara wangu akaipa wadarika mudhara wako. Makaenda uchiita muna profitwa kasvitaka profitwa. Ini mudhara wangu akaipa wadarika wako. Bible roti ya fools. Muri mapenzi. Ukaona munhu anokompea vanhu muudza kuti ndo pastor akati munopenga. Hello somebody. Ndosaka tiri kuita thorough series ya Hebrews. Kurutsisa, ndiri kurutsisa izvezvi. When your doctrine is wrong, everything is wrong about you. Yes. Especially ukaparidza uchibvisa Jesu wozvisa iwewe. Aiwa. Ipapo neni tunatapesana kudai. Handina basa zvimwe zvese zvauta ukangoti ndini ndo vakataugwa naJesu kuti beware of false teachers. Nedzidziso yakaipa namazuva akupedzisira. Ndiyo iyi yatakutaura panapa. Murundi waere vanhu vepa AGC. Hapana panapa achabhizwa nevafana vamazuva. Hakuna kana 1. Munhu wese kana musikana chaiye ukamuti hai uchiburuka muzimotari kwamuhalairi ZQ7 riya kuna anoramba kumhorosa. Atokupindura anototi hi how are you, antowedzera kuti how are you kuti iwe uzotaurawo zvimwe. Haangoti haro bva nyarara, anototi how are you. Because hauna motikari. Asi ukaenda nedzadha mukati hai anombokutarisa soti hello. Dai uchitarisa nemaziso kupima soti iwe ndikwanire. Mari zvainoita. Hello somebody. Yes. That is why Bible richiti mupfumi ane shamwari dzakawanda. Munhu mupfumi. He has many friends. Yes. He has many friends. I don't just come ndotanga kutokuparidzira I prosper. What? I don't do that. Ndodatanga nambokurutsisai ndokupai dzidziso like this. Muwe maKristu chaiwo. Ndokupai mari kuti isazokupengesai izvi ndikakupai mari amuwi panapa. Yes. Izvezvi muri kumovie house muchitsenga bubblegum. Munhu mutema akapfuma auye kuchechi. Angowana kamari ikachange. Ndinarundinzwa panapa. Sandrotanga ndakurutsisai zvese zvakaipa. Then tozoita chi? Mazhete emari. Iye zvino izvi hatipana nemari kana.
Imbouya wakadai. Tinyatsoona kuti uri genuine uri kuvinga Mwari. Tozopanana chi? Sakuna. Hello somebody. Vanofarira teaching wangani? Inguva iko iripo. Yes. Few more minutes. 10 minutes or 20 minutes to attend. Muri kunakidzwa neteaching iyi? Hello somebody. Yes. Kana wadzimbiwa nezvandataura izvi, it's okay. Ndozvinoita kurutsisa manororo nanovava. Hello somebody. And kana wanzwa kuparidzwa, it's fine. Handiparidzi mombe nembudzi, ndoparidza vanhu. Saka ndikatokuparidza ipapa, it's very good, I am doing very well. Ndomberei maoko ndiri kukuparidzai pana. Hallelujah. Very good. Saka paita door, Father, door, which is Jesus Christ, New Testament. Muprista wepanyama aipinda. Hello? Apinda paiva nearitari yebronze. Uchaona simbi inonzi bronze ku Old Testament. Iri kurepresenta something. Iri kurepresenta the quality yechinamato. Bronze iri kureva kuti hatisati tanyatsokuva vatsvene. Tiri vanhu vemunyika, tiri vanhu vekuchechi. Tiri pa bronze level. Ndosaka kuona Timothy yakanzi muimba yaMwari mune silivheri, mune goridhe, mune mavessels ebronze. Saka Mwari uchazvipisa izvozvo namazuva ekupedzisira. Avo vachange vane pure chinamato chichatestwa nemoto. Mabasa edu tese pano kuparidza kwandiri kuita uku, maybe ndiri kukufekai, zvichatestwa nemoto. So you need to buy gold, not bronze. Saka paiva neouter yebronze. Uchangopinda in the outer court. Hausangopinda muholy of holies. Outer iyi, every day maprista vaiuraya mbudzi nehwai vachibayirira muaritari. Yakanga ine mahorns, nyanga chaita ngechivanhu. Nyanga dzakanga dziri pama four corners. Saka muprista akasvika aitora ropa rehwayana yauraya achibayirai, obva azora panyanga dziya. Hello somebody. Apedza kudaro achangopinda anoita sacrifice yezvivi. Hello? Aibva aenda stage number 2. Ita stage number 2. Stage number 2 yaiva nechinhu chinonzi a washing basin. Hello? Ndosaka mchona patinoita holy communion, mwe munhu anoshaya kuti sei pa communion tine basket rekugeza maoko. Chinamato cheku Old Testament. Because waifanirwa muprista kuti ageze maoko ake asati abata anything in the holy place. Hello somebody. Saka waigeza maoko, wogeza tsoka. Hello? Yes. Wadaro manje wapedza kudaro. Waibva wapinda munonzi mu holy place, not the most holy place. Tiri tese. Tabernacle yepanyika. Saka waiti outer, what basin, wobva wapinda mu holy place. Uchipinda mu holy place, kana makamboona pane rimwe rambi so rine zvinhu 7, which is a lamp stand in a zvinhu 7, makendo 7. Kana makamboona picture wechiJews so unengone makamboona? Yes, anenge akadai so makendo so anekana that light roriya raive mu holy place. Every day maiva nemoto waigara uchipfuta urimo imomo uchiratidza kuti Mwari vanesu. Hello? If that runs out and not burn, ndo paizouya nemoto nevana vaEri naanani hanzi vanani kova kudhara vaya Old Testament. Moto wekuchechi wakati wadzima, vakatanga kucreata moto wachiuya nawo makuseni vobatidza papa aritari, vanhu vobva vafunga kuti moto uchiri kubvira. Izvo Mwari wakatiza kudhara. Chechi ine magai. Chechi muno ektirwa. Pastor Pondani vanosara vane bhachi chete, chinamato chakabva. Yes, nenzvi handitopiwa preaching voice. Vanhu vaMwari izvezvi nchitaura pana moti exactly pastor varipo andipo pasara hanzwi. Is somebody hearing me here? Saka waiti wapinda paiva ne that lamp stand. Poita lamp stand paiva pazoita an altar of incense. Hello somebody. Out of incense iri kureva iyo kuti my prayers, my prayers every day muprista aipinda imo muya achinodira mafuta pa out of incense.
And also pawashen basket rekunze rariya raive nekahoni kaive neanointing oil kana vachida kuzoanointa a priest aianointirwa kunzou. But mukati maive out of incense yaifangogara ichipfuta hutsi uchienda kudenga kuratidza kuti Mwari vagamuchira chibayiro. Waiti kana ukasacrifice Old Testament hutsi ukabenda vanhu vaiziva kuti warambwa naMwari. But ukabayira hutsi ukaenda kudenga vaiziva kuti chibayiro chagamuchiro. Ndosachona vanhu vekuZimbabwe vaneka makasenga kuti ukateerwa nehutsi watu uri munhu akaipa. Maybe wangogarawo kuri kuenda mhepo vanhu veZimbabwe. Is someone hearing me? So paiva that out of incense, hello? It will represent our prayers. The 7 lampstand, it will represent the 7 spirits of God. Ukaverenga kuna Revelation, uchawa 7 lampstand ichitaurwa kudenga, which had the 7 spirits of God. Yandika kuitisai online paya muchaya kuti pastor ari kutaura nyaya dzechi, the spirit of lordship, the spirit of might, the spirit of knowledge, the spirit of understanding, the spirit of what? Fear of the Lord. Are 7, the 7 spirits of God. Antoko kuna Revelation. Hello? Zviri kuitika mu holy place. Mova mazoita the showbread, ita showbread. Pamainzwa Jesu ku New Testament. Achiti I am the bread of life. Akanga singangutaure nyaya yekuti munorya chimodo every day. Inyaya yekuti mu Tabernacle maifanirwa kuita chingwa chaisvika chichijiwa nemuprista, the showbread yakadyiwa naDavid asiri mupristi. Someone hearing me here? Mapedza izvi zviri kuitika muholy place maizopinda munonzi most holy place, but most holy place hamaipinda munhu wese, ndo maifiwa manjo. Ndo maidonwa, ndo mekuti muprista garment rake raigadzirwa rine mabhera kuno, uchitofamba sona chiti nginde. Hello? Kuti vanhu vanzoti uri alive vakawa kuti zi Pondius uriko ere mdara, mdara muriko ere, hanzi hamudhonze yako mani wodhonzwa munhu, because ivo vatokwanisa kusvika neburial society vachimutora muchechi vachibuda naye muhoris, munotinwa mese mukapera, because hamupindi ane chivi. Mwari aiuraya muprista ane chivi apinda mu most holy place. Saka maipindwa once a year. Hello? Yes, saka waiti ukapinda une mabhera uko mugarments waisungirwa ropa. Saka waitopinda umwe achitosiya karopa kachipinda. Unenge uchirwa imwe confession isingaiti kwete yamakuita mazuva ano, hamutoriwe confession kamuchiuya muchechi mazuva ano. Ndosakaona ana baba vedu vaita kumapostori vaiti gedhe, nzau yambuke gedhe, une nguo yeblack yakarohwa, unofanirwa kuya nenguo chena. Vaizvitora kuOld Testament, because maprista aifanirwa kupfeka nguo chena, because white yakanga iri color yainetsa kugadzira time iyoyo. Kwete zvinezvi vanameme vanorohwa mabhachi ewhite aya. Time iyoyo yainetsa white, murundi waire vanhu vepaabundance. Hello somebody. Saka white yaipisa, linen ye white. My. Vanhu vaive negrey chichichi, but white it was yeriva uchene. But tikazvita out of religion hazvina mari zavo. Saka aipinda muprista once a year. Zvoreva kuti zvivi zvedu every year taifangwa nemunhu aifangwa kupinda. Apinda mu the most holy place, maiva neyainzi ark of the presence of God. And imomo yakanga ri room yakavakwa negoridhe. Hello? Goridhe richirepresenta holiness. Maiva ne the word of God, which was the commandments akapiwa Moses. Maiva ne chimbo ya Aaron yaireva authority yemuprista imomo. And maiva ne chingwa chemana chakanga chirimo chisingaori in the presence of God, inside the manna. Saka pamusoro pe ark of the covenant, muprista aisvika ozora ropa. Ropa iroro ndo raitireverera for the whole year. Obva abuda odzokera, basa ratopera. Odzoka futi next year kuzoita the same thing. Right. Glory to Jesus. Nda explainer yepanyika. Muprista aizviita izvi ari wepanyama. Hello somebody. Opinda mu most holy place once. Hello?
Saka chai divider, the most holy place nekuno was a curtain kana kuti veil. Hello? Paiva ne veil rakanga rine macherubim akanga akagadzigwa pa curtain iroro. Apaiyambukika baba waifa. Hello? Then uyu ku holy place uku kuri representa kupinda kudenga. Uye kuri representa kuponiswa. Hello? Now, zvaitika panyama izvi. Jesu achiuya apa napa. Zvese zvaakaita akatangira ku outer court. Akati he is the door by which everyone must enter. Saka number 1 yepanyika yazadziswa. Number 2, paiva ne aritari yaiva ine nyanga. Yaipisirwa chi makwai. Jesu ndiye akavagwayana racho. Ukaverenga Hebrews inokuudza kuti reason why Jesu akaita munhu inyaya yekuti Mwari waida kugadzira body yekuuraya kana body yekusacrifice. That's the reason why he became a man. Saka arikupinda in the presence of God because isati kwanisi. Yes. Chivi chichango singakwanise could destroy the root of problems. This outer yakanga singakwanise could destroy the root of sin. Yaingofukidza. Remember paenda kafuga Zambia yamai. Ndichitizvo munhu airamba ari mutadzi asi achipinda. Yakanga singakwanise kudila ne root yekumba kwenyu ma problems amodila now. It could not solve it. Yes. When your body enters sickness ya inoita kuti irambe kubviswa nemanororoni, irambe kubviswa nema pain killer, munoramba ne pain. Inyaya kuti ine foundation yainayo iri stubborn. And this level of the outer cannot deal with it. Marriage ikavakwa on this outer inoita ma problems asingasolvike. Atisi kuroti marriage aite ma problems. Tiri kuti asingasolvike. Nditerei munzwana waMwari. Mukadzi aibuda ropa. Hello somebody. The woman with the issue of blood. Dambudziko harizire kuti amai vaibuda ropa. Amai vakasabuda ropa ratova dambudziko. Hello somebody. Haazi musikana ndiye amai. Vakasabuda ropa rachi. But the problem ramai, saka problem yamai hakuzi kubuda ropa. Hello? Problem yamai kusamira kwe ropa. Zviri kuti taura kuti dambudziko renyu harizire kuti you are facing challenges in life. I problem yekuti Monday madyane matemba, Tuesday madyane matemba, Wednesday marova matemba, mabreka hapana, Thursday marova matemba, Sunday ino imaamukira muchidzokera kumbando akakumirirai. Zvoreva kuti matemba haizi choice ye diet yenyu, but situation yashaya mabreki yaramba ichienderera. Ndoparidza here mwana waAfrica uchinditeerera pana. Amai vari kuya kuchechi negogo imwe chete toti vakachena, voipa mafuti kubasa mangwana, voipa mafuti kwese kwavaenda kuchikoro yanhamo. Hello? Zvoreva kuti kuchoboka haizi problem. Kana munhu ane mari anombochoboka. But ukaramba uchichoboka every hour and every second, tinogona kuti murombo. MuIsraeri vakadzi vese vaibuda ropa, asi havainzi the women with the issue of blood. Uyu akushedzwa nezita redambudziko nokuti raramba kupera. Ndiyo problem yechivi. The sin of Adam inobvisa mabreaks edambudziko. Tinoona kuti munhu ari kurwara a sickness unto death anogona kutofa nekuti minamato yakanga isingamumise. There is no breaks. Saka tabernacle yepanyika yakanga isingadile nefoundation yedambudziko. Are you listening to me here? Your problems are not a challenge.
The problem is when your problem continues. Munhu watinoti murwere, munhu aramba achirwara kwenguva yakaita sei? Munhu watinoti murombo, munhu asina mari kwenguva yakaita sei? Is someone hearing me? Munhu anopenga, vanhu vese vanopenga at some point. Hello? Munhu aramba achipenga kwechi? Udza ari padhuze newe kuti life yako ikashaya mabreak wakuwara. Chinhu chinonzi addiction, kushaya mabreak. Ndina ari kundinzwa ri pana? Ndokushaya kuti ndomira sei. Tabernacle, I handle situation iyoyo because sin still has a foundation. Iri kungofukidza kuti tinzwikwe naMwari, but we are still bombarded by Satan. Hello? Saka tabernacle iyi ndosaka yakasiwa because ine ma temporal solution, haina permanent solution. Ndobva Mwari atora Jesu umbune akagadzirwa body ichazoenda pachi aritari. Hello somebody? Ifire pa aritari ukaverenga Bible rako uchaona zvinhu zvakaitika muBhayibheri. Ndichazokuudzai now after Hebrews. Matime arimo muBhayibheri, kune time inonzi 9 o'clock, koita time inonzi 3 o'clock, koita time inonzi 12 o'clock, 6 o'clock in the evening. Hello? Mukatarisa machemera Jesu pamuchinjikwa, Jesu akafana 6 manheru. Yes, pakati my father, why have you said again, what? It was 6 o'clock. But imwe cry yake akaita na 3. But akaenda pamuchinjikwa for 6 hours while he was on the cross. Zvinizvo zvine matime andichakulinkirai zvese. Even mweya mutsvene paakauya on the day of Pentecost akauya na 9 o'clock makuseni. Zviri muBhayibheri, hadzizi nguva dzekufungidzira. I will read it for you, but not today, okay? So, Jesus manje became a lamp. Mwari ndobva prepare the body kuti iroverwe pamuchinjikwa, sezvo yepasi yaida kuti pave nechibayiro chichaya nemuprista. Jesu ndokubva auya nemuviri wake papasika yatapfuura, ndokubva afa. Sei Jesu ari kutanga afa kuno? Jesu achifa panapa ukaverenga bhuku raJohani naMaki, uchawa kuti chidzitiro kana kuti veil raiva muchechi rakaenda sei? Tabernacle yepasi, kana ukabva kunoku ku aritari wosvika paiva nebhaseni rekuti muprista aigeza maoko. Jesu asati aenda kumuchinjikwa akageza vadzidzi vake. Mukaverenga bhuku raJohn, handakati muverenge bhuku raJohn, ndikakutumirai mavoice notes ebhuku raJohn, muchawa kuti akati uyai ndikugezei, akavageza. Peter akati gezai muviri wese because ndiri mutadzi. Jesu akati aiwa wakanatswa nekuda kweshoko randakataura kwauri. Zvoreva kuti we are cleansed when we hear the word of God. Shoko raMwari imvura inotinatsa, inotichenesa. Is someone hearing me here? So Jesus afufila because he is the word of God according to John chapter 1 verse 1. In the beginning was the word, and the word was God, and he that was in the beginning, he became the light and the life of man. He is the word again. Azadzisa beseni remvura riripa. Ndokubva apinda in the holy place. Apinda mu holy place. Maiva mune 7 lampstand. 7 lampstand iku represent the Holy Spirit. Holy Spirit akadisena achiti yo, this is the beloved son of God. What? Hello? Paiva futi ne showbread, he is the bread of life. And paiva nema prayers. Uchawa Bible chinzi Jesu agara kurudyi rwaBaba, making intercession for us before the presence of God. Apana pastor ari baba. You have Jesus Christ making prayers for you at your house. Hello? Apedza izvo zozvo. Ndobva Jesu anti afa kapapa outa. Chidzitiro chemutemberi chairatidza kuti atichakwanisa kuenda ku Holy of Holies. Before I go there, Tabernacle iyi yavaifamba nawo ne Ark of the Covenant, zvine pazvakazopambwa zvikatora zvikadestroyiwa.
Then Solomon akabuild a temple. You remember? Solomon akawaka temple. Kushikira Babylonians auya akadestroy that temple. Ndokubva Herod akazovaka church yake. Saka Tabernacle yakamove from Tabernacle to the Church of Solomon to church yakawakwa nana Herod. Ndo yaiva nezivheu iroro because vaida kukopa Tabernacle. Saka Jesu achiti gupa mchinjikwa. Bible chiti kwakaita rima kwakaita sei uchawa kuti pakapatsanuka chidzitiro. Zvichireva kuti tese kwete muprista. Muri kundiwa here vanhu vepana? Takubvumirwa kupinda pauvepo hwaMwari. So by his body he allowed us all to enter into the most holy place. Yaiva neareka yairepresenta uvepo hwaMwari. Ndosaka mukaverenga Hebrews. Hande ipapo ndikuratidzei muna Hebrews. Vesi yekupedzisira tobva taenda kumba mai. Hebrews 9:25. Thank you, Holy Spirit. Katangrepa 24. For Christ did not enter a sanctuary made by human hands, but was a copy of the true one which is in heaven. He entered heaven itself, now to appear for us in God's presence. Murukona chirungu ichi? Naye vanhu we murukona chirungu ichi? Chitarisai kuno. Zvoreva kuti Christ paari kufa apa, takanga tisingakwanisa kupinda kudenga nekuda kwezvivi. We couldn't enter heaven. Now we have a guarantee yekuti chidzitiro chavhurwa. He opened for us into the presence where God dwells. Hello? Not only for pastors, for us all. In why? 25. Nor did he enter heaven to offer himself again and again. The way the high priest enters the most holy place every year with the blood that is not his own. Otherwise, Christ would have had to suffer many times since the creation of the world. But he appeared once and for all. Once and for all. Once and for all. At the culmination of the ages to do away with the sin by the sacrifice of himself. 27. Just as people are destined to die once and thereafter to face judgment, so Christ was sacrificed once to take away the sins of everyone. And he will appear the second time, not to deal with the sin, but to bring salvation to those who are waiting for him. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh my God. Naye vanwe mazona kuti mune mvumo yekupinda muuvepo hwaMwari. Muri kuzviona here kuti mune access? Why are you afraid to talk to God? It's not by might or by power. It is by his Spirit, says the Lord. Basarangu, as a priest now, is to come and help you along the way. We meet every Sunday to celebrate what is already done by Jesus Christ. This is the reason of our praise. This is the reason of our worship. Takaona munhu anodhila nezvivi zvedu vanhu we. Is someone hearing me here? You have a ticket to heaven. Saka ikuna uzvitarisira pasi. Hello somebody. Ndosaka muchiona tapedza kuparidzirwa maridzo yese.
takabva tatanga kutichwa lifestyle. Kana basa irapera kuitwa, chii chasara is to walk by faith. That's why Hebrews, after these issues, akatanga kutaura now ye faith. Saka murukona where your faith is basing now. Chivi chako, you dealt with it. So you have access yokupinda muvepo wa Mwari wotaura naye. Ndosaka muimbe akabvunza kuti ndoshonga dzakadini kuti agondishanyira. Yaibva mu Old Testament him. Because waifanga kushonga kuti akushanyire. Hello? But this ndosaka Bible chiti pfekai Kristu. Dinari kunizwa ere? Hello? Ayi wachimbowarumbidza. Uti thank you for dying for me. Ndinokutendai nemuviri wenyu wakabairwa sechipikirwa as a sacrifice for me, that I may walk clean, that I may walk pure, that I may walk in authority, and that I may walk in power. And in ndinokutendai, we have a guarantee we can enter heaven. Oh, we have an assurance that if we leave this world, we are confidently in your hands. Thank you for your blood. Tinokutenda ine ropa. Tinokutenda ine ropa. Tinokutenda ine kufa kwa makada pa mchinjikwa. Segwayana ra Mwari. Segwayana ra Mwari. Saka tinodzorera mbiri kwauri. Mbiri nerumbidzo. Nerukudzo. Ha. Lartaso fremahala reberdosh. Frinihale desa fremahala. Listen. Umwari kushaka kuti saka ndona matranya yeropa iyi. Ndinotenda Mwari kutendei. All right, adila nechivi. You know, to someone it doesn't make sense, it's fine. But just remember, auta yepanyika yakanga asingakwanisa kuisa full stop mudambudziko. Jesu akwanisa kuunza full stop. Ropa re 12 years rakumira na Jesu apinda. Chirwere chatadza kurapika nemapiritsi chakurapika nekuti Jesu apinda. Is somebody hearing me? So not every problem that we deal with in this world, we now have a foundation to wage war against the enemy. Saka une mvumo yekutenda Mwari, une mvumo yekunamata. Ndinokutenda yekuti dambudziko rangu rine expiry date. Dambudziko rangu rinogona kumira apo. Worship him. Simudza maoko ako vanamate. Worship him.